papa Isabel nasi muchirongwa boshongora makachengetere kwa muri Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe regandi kusatise pamwechero nokureva zviri kuitika matima na wose nyika ino zvandakagadzira nokubata pano muri Zimbabwe. Nyaya ndakabata pazuva ranhasi ndine nyaya dzinorema, nyaya dziripo dziri mukati medu. Nyaya yekutanga muri Zimbabwe yandiri kutaura panapa ndeye kunzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo yandinoshevedzera kuti ndeye kunyanga yemwana komana akatora mombe dzinove dzepfuma dzevamai vake, vabereki vamai vake vakatora mombe vachishevedzera kuti izvo mwana wedu afa. Mwana komana akashevedzera kuti kwete, amutori mombe idzo adzisi dzinyi chikonzero, ndini ndange ndiri mwana wacho. Asi pane mashiripiti akazoitika. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa yekuchinhoi inosuwisa yemwanasikana ane 23 years akaenda kunogara pamurume anga changobva kudzinga mukadzi wake. Adzinga mukadzi wake iye anakuita 3 days ndokubva aenda pamba ipapo panomwe mukadzi akadzingwa ipapo. Asi zvakazooneka kuti mukadzi uyu anga asina kudzingwa, asi mukadzi uyu akatoita zvekutotiza nemaererano nezvaiona ipapo. Asi iko zvinozvi mwana uyu zvaari kuchema nazvo, vabereki vake ndo vakwanisa kuzosvika pandiri vachiti hongu mwana wedu ari kutambura but hatikwanisi kumutora kwaari nokuda kwezviri kuitika muri yeZimbabwe. Punishment iri pamwana iyeye inotyisa nokuti zvaari kusangana nazvo. Akaenda kumba kwavo vari kukwanisa kuti mudzorera kuti dzoka hako nekuti paanosvika kumba ane zviri kumutevera kumba kwavo. Ende amai vemurume wacho waakanga aenda ikoko paakaenda kunoudza kuti mama ndigere nemwana wenyu asi mumba mandiri kurara ndiri kusangana nezvakati nezvakati ende mwana wenyu andira zvakati, amai vemurume uyu vakabva varidza muroora kuti kana zviri izvo tiza. Ndokubva atiza achienda kumba kwavo. Atiza achienda kumba kwavo achangobva mukurara akaita 3 times achipepuka achiona amai vemwanakomana waatiza vaye vachimudza kuti ho ndokwauya kuno saka watotiza here. Chinoi ichinoi mukoma makebele. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa iri kuitika kunzvimbo inonziyo Zengeza 5 kunonzi Kukuna store. Muri yeZimbabwe inonyadzisa, asi vagari venzvimbo kuti inofanira kuti itaurwe nokuti zviri kuitika achisi chivanhu chedu. Pana amai vari kuZengeza 5 vanoenda kubhawa ravanopinda ibhawa zvakare rinopindwa nemwanakomana wavo angave nemakore 18, 19 to 20 years asina murume. Amai ava vane vana vanokwenda kuita 4. Amai ava mwanakomana uyu ndiye first born yavo, vamwe vese vadiki vanogara navo. Vamwe vana vari kutoenda kunochema kuma next door, kunochema kuvavakidzani kuti vedu wei tibatsirewo pane zviri kuitwa naamai, nokuti amai vedu zvavanoita hazvisi zvekubva wachiti zvamuri kuona kunyangwe kumba kwatinogara ndo zvavanoita zvacho muri yeZimbabwe. Regai ndikupe chimwe chikamu chokuti kana vari kubhawa vanomwa bhawa rimwe chete nemwanakomana wavo. Vanoenda kunobatana vombundirana vachikisana rurimi muromo nemuromo, rurimi nemuromo. Anotora maoko ake achimaendesa nzvimbo dzakasiyana kuna amai vake. Amai vake havatenderwi kumira nemumwe munhu, vanoti ndiani ane munhu wangu uyu, kwete amai vangu. Anoti musamire nemunhu wangu. Pane mashoko anozotaurwa nevana vari kumba kuti ndo zviri kuitika umba tingabatsirika sei. So vagari vekunzvimbo iyi vari kuti tiri kuona senge makuna pazvinodai pano panze kubhawa kunyumba. Saka ndazoita tsvakurudzo kutaura zvakare nevamwe vana vanove vana vaamai ava vadiki kuona mwanakomana uyu vane mashoko vari kutaura kuti ndo vanoitika. Joshua po rigiti vo chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiana tindimulani tive. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekudzudzura dziri kuitika matima navose nyika ino. Rega ndapinda muri yeZimbabwe ndimukati mekudzireva ndinoreva kuti ndimi vashamarari, ndimi munotonga, ndimi vapari vedzimhosva, ndimi vauyi nadzo, ndimi muchadzitonga zvakare, ndimi muchaonesa nyika kuti yakamira seiko. Wamuka seiko Sicilia banda pamukana bhutsi ndiroziva kuti chimuti wakabata uri kufamba nadzo, mwanasikana ndiroziva kuti unoenda chimoti paka chinoi. Chekuchinoi chiri kuti kudini? Mukoma KB nyandira kutaura panapa inyaya yaunzwa nevabereki vemwanasikana ane makore anokwena kuita iwo 23 years kuberekwa. Mwanasikana wandiri kutaura nezvake ahana kumbogara aenda kumurume. Mwanasikana anga achigara ari pamba, ahana kumboita kwana kunyangwe ari pamba apa. Asi mwanasikana vabereki chonochema nacho ndechekuti mwana takamuendesa kuchikoro akapinda rugwaro runosvika iwo form 4 akasvika ipapo ende munhu akapasa zvimwe zvokuti anga ari mukati mekushevedzera kuti izvo regai ndigomira ndiri pano ndine zvandinoda kuti ndigoita. Mwanasikana uyu ane kabusiness kake kaakamukirwa nevabereki vake kuti imboita ugowedzera
pane zvatinoda kuti uwedzere pamusoro pechikoro. Wapedza kuwedzera ugosvika pakuita basa ratinoda uyezve basa rinooneka kuti dzimweni dzenguva ungatiraramisa mwanasikana chikonzero pavana vedu vatinavo pana unokona kuti vana ndiwe wega ukakwanisa kuenderera mberi nechikoro. Mukoma KB ndiri mukadime kutaura nevabereki amai vake vanotaura vachiti izvo kusvika pa23 years vandinoziva kuti vakambosvika paari vandisingatozive kuti vane kufambidzana kwakaita navo kunoshamisa vakomana vanokanota vaviri angari mwana akazvibata mwana asina nhoroondo yezvakaipa mukati menzvimbo asi akangomuka ari mukati mekushevedzera kuti baba naamai ndazofunga zvokuenda uye ndiye murume wandada asi murume wanoziva mukati menzvimbo anogara kubva pamba pavo kuenda kumba kunogara murume iyeye misha isvike darike 6 asi vachigara zvakawo vari mukati menzvimbo yekuchinhoi. Mwanasikana akataura kuti izvozvo handiendi zvechivande handiendi zvekuvhunduka kana kutya asi zvandida kutaura panapa ndizvo zvamakeke makaronga zvese zviyazvo kuti mabhizinesi twangu tainazvo sarai mutore zvenyu nekuti ndakuenda kumurume wangu. Mwanasikana aenda ikoko amai vakazama kuenda kumadzitete nevamwe vanhu vechechi chaicho akidza mwana uyu kuti itai kuti mwana uyu adzoke pamba chikonzero marevero nematauro ari kuita senge munhu asvikirwa ende zvaari kutaura kuita haana kumbogara azvida uyezve murume wari akuvinga ikoko handina kumbogara ndamuudza kuti vanodanana vese asi pavakaenda ikoko vakatungamidza vamwe vakuru vachemberi vakaenda ikoko kunotaura nemurume uyu murume ari mukati mekushevedzera kuti ini pachangu mwanasikana uyu handina kumbomukombisa but ndamurota nhasi kurota kwandamuita nhasi ndaona auya pano saka neniwo handibvupi kuti adzoke ikoko chikonzero ndamupiwa nevadzimu kuhope kwangu. Mashoko ari kubva kumukomana kubva kumukomana. Mwanasikana akaramba zvokuramba zviya zvokurambisisa kusvikira baba namai vachivedzera kuti izvo hapana zvatingada chikonzero mwanasikana maitiro ake anogona kuti tiende kumapurisa kuti vari kundirambidza kodzero dzangu. Iye mukomana akatizirwa nemusikana uyu akura sei? Iye pachaka ne 37 years dzokuberekwa. 37. Ende akambogara nemukadzi ari kutonzi pakaenda mwanasikana uyu anga pasina 4 days paine mukadzi akanga ari pamba akanga abva ipapo ende mukadzi akabva ipapo zvakare haagari kure anogara munzvimbo imomo vanhu vaifungidza kuti mwanasikana uyu akaita zvokurambwa but pakaitika nyaya iyi mwanasikana akazotaura achiti izvo vedu way handina kurambwa ndakaita zvokutiza kana muchireva zvakuti kana muchiti musikanzwisi ndakatiza seika mwanasikana aenda apo uyu muchamunzwa achadzoka ega achitaura nemi nokuti vanhu vanga vakomubvunza kuti iwe kana uchiti wakabva uchitiza wakatizei chichawakaona akaramba kutaura akangoti imimi muchaona mwanasikana uyu achadzoka achikuudzai. Mwanasikana mukoma KB akagara 27 days day rechi 28 ndoro akabuda kuenda kuna amai vemukomana vanogara pambapa ndinotaura mukoma KB hapana baba pana amai. Mwanakomana wandiri kutaura uyu ndiye mwanakomana wega amai vepo ipapo vakabereka vana vari vatatu vamwe vachiona vasikana vaviri vakaroorwa ndiye mwanakomana 1 ari pamba apa. Imba yandiri kutaura nezvayo inozikanwa nesmart munzvimbo yekuchinhoi ende imba iyi yakanaka. Right, Chinhoi taundi yes mukoma wangu. Zvadaro mukoma KB musi wa 28 day rechi 28 mwanasikana akaenda kuna amai zvikanzi vamwene ndachema zvangu inini ndakuenda zvikanzi muroora hongoti ndakuenda chichanetsa handina zuva randikanzwa chinzirwo hauna kudya nekuti warohwa nemurume kwandiri inini hatisatambotukana uyezve panapa pane musikana webasa anobatsira iwewe otherwise iwewe kutoshanda pano kunyara kuti ndiri munhu wechikadzi handingaitiri basa remusikana webasa nokuti uri munhukadzi unofanira kumbomira ende handitarisiri kuti inini ndikaona chisina kuitwa pano ndinobvunza iwe muroora nekuti tine munhu watinobhadhara iwewe utori murungu womusikana ari pano. Saka chanetsa charwadza chii kuti uti iwe haubve pano wakubva panapa wakurowa pasi. Mwana wangu ane zvaari kuita kwauri zvakashata. Zvikanzi kudini nemwanasikana? Zvikanzi mama regai ndikuzivisei. Ndobva ataura zvisi zvaitika zvaakataura mukoma KB zvinhu izvi handina kuzvibatira kuna amai vemurume kunova ndokumba kwakatizwa nemwanasikana uyu asi ndokwaari ndakazozvibata ndakuudzwa nevabereki vemwanasikana asi mwanasikana pakutanga noti ndakavaudza vamwene vangu mushure mekuti kana ndakubuda ndisina kutaura vanoti uri kuendepi ende chichaitika. Mukoma KB murume wemukadzi uyu vanopinda mumba vorara vanopinda mumba vovhara dhoo vavhara dhoo zuva rakasikwa naMwari rega rega mukadzi anonzi ndiisire marasha mazimbe pazen'e rikupinda mumba imomo. Marasha awa anonzi asawande asadarike 5 anogona kuita 3 4 kana 5 akwana anenge achibaka here anenge akatsvuka moto. Okay. But kutsvuka kwaanenge akaita mukoma KB haadzimi kunosvika mangwana makuseni ende anoiswa nemwanasikana mangwana zvakare mangwana makuseni
marasha aya anotodzimwa zvakare nemwanasikana iyeye asina kuratidza kuti pane madota anenge akangotsuka chete. Vachipinda mumba mukoma KB, mwanasikana anonzi ndiye anorara pambedha, murume harari pambedha. Asi kumire kwakaita mubhedha une kunoiswa musoro, une kunoiswa makumbo. Asi iye mukadzi anonzi tora pilo uise kunoiswa makumbo, ndo kwaunorara wakatarisa wakaisa musoro. Iye murume harari, ane stool yake iri pakona pembedha yaanogara, yaanenge akashama iye. Anotora mazenge remarasha riya ndora anenge akagara achiita senge munhu ari kudziya moto kunosvika mangwana kuseni. Right, mukoma KB, mukadzi uyu paanorara anonzi bvisa hembe dzese, haatenderwi kurara akapfeka. 1 2, iye murume uyu kana apinda mba kunorara anobvisa hembe dzake sedzaakapfeka, kana aine jacket, kana aine sheti mukati, kana aine trouser, kana aine hembe mukati, chaakapfeka chese kunyange aine kepi zuva iroro, chimwe nechimwe chinofanira kunge chine chipa chasungirirwa pakona yerimwe gumbo remubhedha. Right. Kureva kuti makona makumbo embedha ese ane chaanenge anacho, pamwe panenge pane kepi, pamwe pane t-shirt, pamwe panenge pane jacket. Kana zvawandisa zvinogona kusungirirwa zviri zviviri zvichienderana nekuti chese chaanga akapfeka chaminda pakona pagumbo remubhedha. Saka iye anorara mukoma KB ari pamarasha, pamazimbe emarasha, mazimbe aya asina kupfeka. So iye pachake kana ndichiti haana kupfeka akagara pa-stool, kureva kuti kwakavanzika kunenge kwakatarisana nemarasha. Asi mukadzi anoti rimwe ramazuva murume uyu akataka kuenda pamarasha, iye asati aende pamubhedha kunorara, iye anotendera kuti paanokuenda pamubhedha panorara chete, kana aende panguva yaari kuda iyoyo anofanira kufuka musoro zvachose, afane kuona zviri kuitwa nemurume. Asi murume uyu akatomboenda pamarasha iye asati aenda kunorara, anoti ndaida kuzama kuona kuti chii chinomboitika. Anoti iye mumba makaita hutsi, asi pamakaita hutsi akazoona kuti iye murume wake pane ndofunga anga arasa mvura yaenda pamarasha. Asi marasha aya anomushamisa. Marasha iwawo ndo anodzoka nawo zuva rakasikwa naMwari, ndiye anomadzima kuseni anomadira mvura. But marasha aya paanomadira mvura anoita sekunonzi idombo kana kuti isimbi inenge yakatsvuka, chikonzero haibuditsi madota, anongotsuka chete. But pese paanomatora marasha aya asati aona paanotsukiswa, anongonzi enda unotora marasha pamakomasiya ari mumba, enda unotora marasha paukamasiya nezuro. Paanoenda kunomatora anotomaona akalaitwa kudhara. Ndo kunoudza amai vemurume wake, amai vemurume wake vakangoita senguvavhunduka zvikanzi tiza muroora, andisati ndamboona zvakadaro, tiza. Murume akakadzi akabva tiza ndokuenda kumba kwavo, aenda kuvabereki vake, aenda kuno vabereki vake ndo kunovaudza zvese izvi kuti ndo zviriko kupi, ndo zviriko kumba kwangu. Akarara 1 day raakarara asvika ari manheru, amai vake anoti amai vemurume vakauya 3 times kuhope, asi paipepuka vaimupusha vachimusunza vachiseka vachiti muroora watiza. Saka kana watiza iwewe ini ndasvika sei pauri? Ingawa nemadhoo makakiya asi ndinewe. Wobva wadisappear 3 times. Mangwana makuseni mukoma KB anga akutevererwa nenyoka inonzi chisukuviri, asi munzeve dzake ainzi kumba izvezvi, dzoka kumba izvezvi. Achibva takakuudza vabereki vake akatanga kwandiri hazvisi, zviri kuitika kwandiri hazvisi. Saka izvezvi mwanasikana akabva adzokera kuvabereki vake. Vazouya nenyaya iyi vabereki vake vari kuti tanguya nenyaya, but hapana pekuzekana patinotangira. Mwana ndio zvaari kuona, kureva kuti kwaari kurarama ikoko ndio zvaari kurarama nazvo, akauya kumba ndio zvaanosangana nazvo. Saka toita sei? Mwana akatombopindwa nepfungwa dzekuda kukometa suicide. Akapindwa nepfungwa dzekuti pane kudzokera ikoko izebheta ndimwe mushonga. Mai vake vakati endako. Mwana uyu hana kukombezwa musikana uyu. Aiwa, hana kukandwa shoko, but iye mwana ndiye akatongotaka kuti inini pana paiwa zviko zvadarika, ndakuenda kumba kwangu, ndakuenda kumukomana wangu, kunyange manga musingamuzivi. Ende mukomana paakatumirwa mangu machembera akaenda ipoko akati izvo zvamuri kutaura izvo soka inini pachangu inini ndarota mukadzi uyu auya pano, kureva kuti ndapiwa nevari kumhepo, kusvika kwaita panapa ndiye wacho wandarota. Saka hazviti kuti mumutore panapa, garai madzokera zvenyu.
ende kune mashoko angambhengatsera kumashure nemukadzi akabva ipo pachita zvekutiza achiti hongu aende zvake mwana uyu asi ndinokudzai achadzoka zvaachaona pazvakaoma. Mukadzi uyu paakabvunzwa akati handachati kukwanisa kutaura ende hapana kuita mazuva dheri achi 28 mwanasikana kutaura kuti ndo zviri kuitika baba ndipo ndinogara. Saka mukadzi wekutanga ndo zvakatiza wese ndo zvazvinoreva asi kutaura akaramba asi akaudza vanhu achiti vakomana mwana uyu aenda apaka muchaona. ya pakaipa. So vabereki vemwanasikana ndo vaunza nyaya. Vabereki vemwanasikana ndo vaunza nyaya kuti vedu we ndinoita sei pakaita sezvizvi nekuti hatina simba ende zviri kuonekwa nemwana kumba kwake ende paari kuuya kumba iko zvinozvo ari tiri kuona chisukuviri nyoka enda musoro muviri iyai iri kumutera kumashure but iye ari kuti nguva yaanoiona ari kutonzwa munzeve dzakachinzi dzoka kumba dzoka. Kana tisingakanganise nyoka ine misoro miviri haifambi nemudhaka here inofamba nemudhaka. Saka iye anenge achiona iri pa anenge achitoiona vabereki vacho vakatoguma vatoionawo iri pamusoro pedhaka ichitofamba kuti iyo iri kuonekwa iyo ichitomutevera. vati vakwanisa here kunobvunza achishashi ipapo komageibi ipapo ndo pavari kutotya ipapo kuti mashoko ari kutaurwa nemwana wangu uyu mwana wedu uyu akambomataura kwamuri ende muri kuti kudini vakaenda kunovabvunza. Mashoko iwo ndakabvunza mukomakebi vanoti ivo isusu pachedu mwana wedu chaiye hatina mbono wakomesa kwake. Vanhu ava hapana kana kauya kumba kwedu achiti tisine mwana wenyu tisi mukuasha hapana kana tsvakirai kuno akangofanana nemunhu ari kungorarama tisingazive kwaari. So iye pacheke mwana uyu ndiye akatobva kumba achiti ndafunga kuenda. Regai tinzwe kubva kuwadiwa vateereri vati vakwanisa here kunobvunza achishashi ipapo komageibi ipapo ndo pavari kutotya ipapo kuti mashoko ari kutaurwa nemwana wangu uyu mwana wedu uyu akambomataura kwamuri ende muri kuti kudini vakaenda kunovabvunza. Mashoko iwo ndakabvunza mukomakebi vanoti ivo isusu pachedu mwana wedu chaiye hatina mbono wakomesa kwake. Vanhu ava hapana kana kauya kumba kwedu achiti tisine mwana wenyu tisi mukuasha hapana kana tsvakirai kuno akangofanana nemunhu ari kungorarama tisingazive kwaari. So iye pacheke mwana uyu ndiye akatobva kumba achiti ndafunga kuenda. Regai tinzwe kubva kuwadiwa vateereri manyama pa 0713938538 0713938538 kuti vanoti kudini neicho chekuchi si zvavari kubata zvavari kufamba kwavari kuenda ende kutouya kuti vauye kune vanhu vakawanda kureva kuti vafamba asi hapana chabuda right kureva kuti vakutotsvaga rubatsiro kune vamwe vakawanda. Mushure mekunge mwanasikana arota vamwene vake vachiuya vachitaura naye for 3 days zvakaramba zvichiitika here kana kuti mangwana acho ipapo havana kudzoka futi amai acho but mangwana acho pakatanga kuuya nyoka yakutoteerwa mashure make but munzeve dzake achitonzwa kuti izwi rimurume wakuritaura chiti dzoka kumba kwauri ndekupi. mai Susupenzi paEpworth Kanyamba naBhozho amai avo nemwana wavo mukomana vakaromba vanozivana. Nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yekuzhombe. Zhombe Regani kwati paka zhombe chiri kuti kudini padhuze negwakwa padhuze negwakwa tikutukane vanenge vachipana namasaisai icho kwadi muri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekutizo muvhileji makaita rufu ndo rambuya vechikuru vakarwara vachinzi vari kurwara nechirwere chemudumbu. So ambuya ava vaimhanya amai ava vaimhanya kana ndichiti vaimhanya ndinoreva kuti vaichaya kana ndichiti vaichaya vaienda kuchimbuzi kasingaperi. Munongomuziva mudumbu isusu tinomati masnacks. Okay. Papa ndokubva vanzi kuchipatara mbuya vakaramba kati handiendi ndokubva vanzi kuchipatara mbuya vakati handiendi ndinozviziva sei ndichirwara regai ndipe kana ndichifa ndiri panapa ndokubva vavamanikidza ndokubva vaisa mungoro yemombe. Ngoro yemombe iri mukati mekumhanyiwa sevanhu vari kumhanyira kuchipatara ndokubva yamotimo dzabuda murodhi vachisangana nemotokari mombe ndobva dzabuda musango munhu anga ari kumberi asina munhu mberi ndobva dzanotsika chitsiga ngoro ndobva yakutuka. Mai vachibva vadoneswa nengoro ndokubva vanorohwa musana nengoro ndokuendeswa kuchipatara ndokuita mazuva mashoma mai vachibva vashayika nematambudziko. Amai vashayika mukoma KB vanhu muvhileji vakachema ndamai vechikuru vanga vachitori kuma 80 something years ndobva vachema vanhu vachibva vaenda parufu. Herino ibasa muri yeZimbabwe kuna amai vakaenda kurufu vakange vari muchikwata chemadzisawira. Asi mai ava vakanzi izvo imimi nekuda kwezera renyu
arichisiri zera rokuti mungakwanise kuendeswa panguva yekunzi munogeza munhu. Mati kurei kana mune vazukuru kana vana zera iroro imi mazera rokunzi munosvikawo mongogara mumba mune chituna vafana vachimhanya-mhanya vachiita zvavari kuita. Mai ava mukoma KB mbuya ava vakati ivo ndofanira kuonekana nemufi panyaya dzekugezwa kwemutumbi. Vakaendawo kutimu raita sei raigeza mutumbi, akave mumwe ageza mutumbi kusanganisira mazisawira ndobva ageza mutumbi. Vageza mutumbi mukoma KB vanhu vakakofuka kuti ndo pazvaperera, havana kuziva kuti pane zvaitika. Handei pakunoviga munhu mukoma KB vanhu vakataka kuita noise kuita senge vanhu vanongorwisana pane zviri kuitika. Munhu akuita board viewing yokuti auda kunovigwa. Vanonzi mai ava pavakasvika pekupedzera kuti vaonene nemunhu vanotaura vachiti veukama vanga vakamira pasaidi vakaona saini yekuratidza kuti munhu ari mukofini aita sekunonzi acheuka kutarisa, akatarisa mudenga senge atarisa kusaidi. Kuna amai vaya ndo kwaisada kutarisa. Ende pane mashoko ekuti vanoti ivo vakanyatsoona kuti mutumbi usati waendesa musoro rimwe divi wakaita senge wasvinura kutarisa mai ava. Iye akakakamira pasaiti ndobva ashedza vamwe ukama kuti uyai padhuze. Chakazoonekwa neva padhuze vamwe vakauya inyaya yekudzora mutsiba pari straight uchibva kusaiti kwanga watarisa. Amai vachibva vabva asi vamakuru vakati mukaona zvichidaiso imimi pamasvika ndo pazvaitika kureva kuti imimi ingobva ipanapa muve mufi ari kuramba ndizvozvo ndokubva vabva kudaro munhu achibva vevigwa vanhu vachibva vaenda. Amai ava pavakaenda kumba kwavo murume wavo ane kumunda kwaanoenda nguva dzekurima. Akaenda kumunda mbuya ava ndo vakasara vari pamba nevazukuru vari pamba ndobva vasara pamba. Vasara pamba vachibva kurufu zuva ravaenda kunorara musi wokutanga mukoma KB ambuya vakadzoka vachimhanya kwasabhuku vachitaura vachidizvo ndaita dambudziko kumba kwangu. Dambudziko nderei? Zvikanzi vana vese vari mumba vari kuti havachaoni. Vazukuru vangwanda 4 vanzi vari kuti havachaoni. Vachibva vadzoka ivo vakanzi chiendai kumba tiri kutevera ikoko. Mbuya vachinodzokera vachinopinda mumba ivo vachingopinda mumba zvakare mbuya havachavaoni. Murume wachibva wafonerwa asi pakafonerwa murume ndezvokuti vana sabhuku neveukama vakaramba vachiti ivo zviri panapa zvinonetsa. Amai pavauya ivo vauya vachiti vana vangu vari kuti vese havachaoni. Pavadzoka ivo pavapinda mumba ivo vakutotaura zvakare pakatevera vanhu vachienda ikoko vakakudzwa vachinzi tisvikewo zvikanzi masvika iniwo panosvika ndichipinda mumba kuti zvakare ndini handichadi handichaoni. Kureva kuti sabhuku nevanhu vakaenda ipapo vanga vakutotyawo kupinda mumba zvikanzi ngatite kuti murume asvika. Murume achibva afonerwa murume akati kwandiri inini handikwanisi kuwana transport ndiri kumbivira umwe wevana vangu asi kwaari anofanira kuti aite sei auye nekuti ari kudhorobha rekwekwe. Kwekwe iri padhuze nepashombe. Momufonera iye pakati pangu ini nemwana wangu. Mwana wangu anokwanisa kutotanga kusvika ini nisati ndasvika. Mwana achibva afonerwa mwana achibva asvika asi mwana paakasvika kati iye achiudzwa anoti handichakwanisi kupinda mumba kuti ndibatsire vanhu ava ndinokwanisa kuita zvise ndiri panze. Chikonzero munhu wese angopinda mumba angachita bofu. Mwana komana ndo pakaita zvekufona-fona vari mukati mekuti vatsvage mubatsiri. Vanhu vakaita 2 days vari mumba nokuti mubatsiri akanonoka kusvika. Mubatsiri paakasvika zvikanzi zvandiri kuona panapa izve hazvina kumira mushe. Ndekupi kwake kune rufu. Ndekupi kwake kune rufu. Rufu ruya. Zvikanzi kwake kune rufu ikoko ndo kune zvaitika. Amai ava ndo vakonzera kuita kurwara kwevana. Amai ava pavakapinda mumba kunorara nezuro vakabva nemvura kurufu. Vakawana sei mvura yemutumbi wemunhu akavigwa yechituna kusvika yabvunzwa mukoma KB mwanakomana uyu pakaitwa rufuro anga asipo ari kubasa. Zvikanzi ichokwadi mai vako ndemumwe wevamwe kwakagezwa mutumbi uchimidzi ndipo vakabuda nemvura. Vabuda nemvura vakaenda kunoidira kumba kwavo. Amini zvavaida kuita vadira kumvura kumba vana vachibva kuita mapofu. Ivo havana kuita bofu nguva iyo vakachibva vabuda panze vachinoudza vanhu kuti ndodawo help mundibatsiro but pavakadzokera mumba vachibva vaita se vachibva vaita bofu. Zvikanzi mvura iyoyo wangu vakaimwa yamumba but pane paitori izvezvo. Mukoma KB ndoda nditaure nyaya yekuzhombe. Vakanzi nevamwe vakanzi nomubatsiri ndiri kukumbira amai panapa zvatichaita panapa ndezvekuti wangu munogona kuona but mufi anemi ari kumhanya nemi ari kuti hamukwanisi kugara neni mumba menyu. Ini ndakafa ndakavigwa nehama dzangu. Mumba menyu ndinoitei. Ndiri kukumbira kuti imi mumba chenyu muende munoudza hama dzangu kuti 1 rufu rwangu ndakafa sei, 2 mune mvura yamakatora yandakagezwa. Asi musauye mega sezvo musisaone imimi
musauye mega ende munotora hama dzenyu mubatsira kavaudza kuti ime mukatora hama dzenyu hama yenyu chingosvika pano kana muchinge makuenda mufa ari kutaura kuti kana maakufamba kuenda kuti munotaura nezvekuti mufa akafa sei kwanzi muchatanga kuona nezuro mukoma KB kuchibva kwasvika hama dzemufi padzakasvika dzakaenda kumba ikoko vakabva kuvachimhanya vachinzi vanga vakuvaviwa asi shoko rinotiwo mufanira kutaura chiti imimi muri kuendei kunotsvakei kumba kwemunhu akanditora nenzira yemvura achisa kumba kwake imimi garai kumba ini ndichatuma munhu uyu ndichamutina achauya ikoko ndo pakatini hama vakutanga kuvaviwa plus vanga vasisaoni asi pakasvika hama yavo vari mukati mekutaura kuti takuchida kuti chifambe tiende amai vabva tanga kuona asi vazukuru hapana iona vachibva vaenda mukoma KB regai ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe shoko rakabuda nezuro mukoma KB nderekuti amai vakati pandakaradzikwa pandakarara kana kuti mandakarara ndo mandiri kukumbira kuti mvura yamunayo iswe imomo asi guva rakafutsirwa asi mufi ari kutaura achiti kana imi nevazukuru venyu muchida kuti mutange kuona mozotanga kuti muripe mune zvakanaka ndiri kukumbira mvura yamakatora iswe mandakarara ndinofanira kurara nemvura yangu mandakarara iyo mvura yacho iriko here kumba kwachishashi kwasangwira kuya vakabvuma kuti vanayo mukoma KB vakabvuma kuti vanayo vachida kuishandisei ndo pavasiri kuti vanoda kushandisa nekuti mubatsiri akatobvuma kati mvura iyoyo ndo mvura yakonzeresa vachibva vabvuma zvikanzi chokwadi mvura ndinayo vabvuma kuti mvura inayo zvikanzi munofanira kuti musangane nehama dzemufi but hama dzemufi pari zvinozvo hadzina chadziri kubvumirwa kutaura musati masvika pamuri kutinhwa nemufi asi shoko rakabuda iko zvino richiti vanofanira kuenda nemvura iyi kundoisa pai makarara mufi so mubatsiri ari kuti izvo ndichafamba nemi kukuzivisai zvokuita asi mune zvamunofanira kuti muite saka shoko riri kuti ivo vanofanira kuti vaise saka nezuro mukoma KB pane mashoko ekuti hama dzavo dzainzi dzinofanira kuti dziende kuna mambo wemunzvimbo iyi vanotaura ivo kuti tine mvura irida kudzokera ida kuenda pakavigwa munhu asi kuti iiswe mvura iyi guva rinofanira kufukunurwa zvakupinza madzimambo vanotenda here mambo kuti guva iri rimbofukunurwa amai ava dambudziko rekusaona rapera vakangodzi imimi nguva inosvika hama yenyu kana muchifambira nyaya dzangu dzekuti maakuya kuzotaura nyaya yangu inini muchaona ende chokwadi pakanzi nyaya iyi vasvika mubatsiri vakuda kuenda ikoko ava vatanga kuona ko vazukuru havasi kuona namanje ende vakanzi musati mapedza nyaya dzesezi vazukuru havasi kuona kusvikira magadzirisa saka vazukuru vangori mumba baba vemudzimai uyu baba vemhuri iyi vakazodzoka here kumba havana kuuya mukoma KB ende mashoko ari kunzi iwo shoko parakasvika ikoko kwanzi vakati ndinonyarira pai ndinonyarira pai munhu anoenda kunotora mvura yemufi kurufu kuri kunochema vamwe iye ari kuenda kunotora rufu ende shoko rokuti izvo apa mvura muchadzora but munofanira kuti muudze hama dzangu futi kuti rufu rwangu rwakauya sei rwakakonzerwa nei kuti amai ava ndivo here vakakonzera kufa kwemufi uyu zvitori pachoko here mukoma KB zviri pachena vaiwirirana vangori madzisawiri zvachonyana 0713938538 0713938538 vaenda here kwamambo vehukama kuti vanotaura kuti ndio mamiriro akaita zvinhu mashoko angasati aende kwamambo but iko zvinaudzwa kuti vagadzirira kuti vaende kwamambo kuti vanokumbira nokuti varidzi vehama vari kuti izvo kunyange isusu tikabvuma kuti mvura inofanira kuti iendeswe pakarara mufi but mufi ari mugumi makafutsigwa zvinoita here kuti fukunirwe guva mambo wasingazvizive remunhu akambovigwa zvakuda mambo mukati ende ivo mapurisa chaichaiwo anoshayikwa here panofukunirwa guva anofanira kunge aripo ndizvozvo rega tinzwe kuti nyaya yekuzhombe iyo ichafamba sei vanotambidzana masaisai zhombe negokwe ivo ambuya ava vakatora mvura yemufi vakura sei vakura mukoma KB vakura vanodarika 70 years vanodarika 70 years saka yanga iri shamwari yepedyo yemufi pane mubvunzo uri kuya zvikanzi avo vekuchinhoi vane pfuma here vane tunhu twavo here tingati isusu vakaromba here amai nemwanakomana I want you to know ndataura wanikati pamba pakanaka panozikana nokunaka ende imba yakanaka akaitwa vana vatatu vasikana vaviri vakaenda kuvarume mukomana 1 ndiye kugara naamai hana mwana mudzimai wokutanga akatorwa pasi uyu wechitu ndiye watawa ende vese ndiyo munzvimbo imomo vasikadzi vari kutora right bhoshongora ndiye kamirwe panochowa munhu apo ndimutsiroka trasi magora nakulezi
praise vangu ba praise na my praise ndinonzi Power King Tawanda Johnny Kananji pa Shallowfield farm itapfo kumuri yese yeZimbabwe ndinoza kuti vakachibata chimoti muri yese yeZimbabwe pakadzikadzika semuzambada ndirove pakadzikadzika ndiriya maika ndirove andiriya simudzambada ndirove pakadzikadzika simudzambada pakadzikadzika simudzambada pakadzikadzika andiriya simudzambada ndirove pakadzikadzika andiriya maika wandirove iwewe andiriya iwe wandirove pakadzikadzika simudzambada reporting to the angel What am I disappointed for the bitten bro? Afana to the pekashana of Juraiba. Jumanda wakachuemba kebelekia. Sepidity what am I? Daniel should be beautiful. Daniel should be beautiful. Wakachweb. Sepidity. What am I? Daniel Akioroshi. Rigidi. Tindi mulani chakuchitungwiza icho kwadi muri yeZimbabwe ndange ndiri mukati mekureva mukoma kepoto ndichibva manje pamavakidzani pama next door yetimu rekugoko yandinoshevedzera kuti shombe ndiri mukati mekutaura nyaya iyi mukoma KB ndabva ndabatwa pano neveukama vari kushevedzera vachiti bosho hongu zvawataura ndizvo asi utore kumashure zvatakazoita ndezvekuti takazokwanisa kugara pasi ndokubva tatora mwana ndokukumbira mubatsiri kutaura kudu kwatiri kuita mwanasikana uyu ari ne23 years dzekuberekwa ari munzvimbo yekuota force kunova ndokuno mubatsiri wacho akaenda ikoko saka takakwanisa kumutora ari kuota force asi mukoma kebhoti vandikumbira vachiti bosho kana zvichikwanisa ngatisangane pazuva ranhasi ugoona zviri kuitika nepatave chikonzero pane zvawataura ipapo pane zvimwe zvasara zvange zvakuitika inyaya yekuchinoi mwanasikana ari muno muHarare ichokwadi ari kubatsirwa hey rega tizonzwa kuti zviri kufamba sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsidzira zviri kuitika matima nawo senyika ino paka ndoda kudzokorora ndiri kunzwa senge ndisina kupinda muchitungwiza paka chitungwiza muri yeZimbabwe pane matambiro nemafambiro ekuti panosangana sekuru nemuzukuru zvinokuratidza kuti ukoma hunomirira sei panosangana amai nemwana panosangana mukwasha naambuya panosangana tezvera nemuroora tinofanira kusangana zvinoratidza kuti ava vanhu vasangana ndivanani zvichienderana nechivanhu chedu zvimwe zvacho zvinonzi makuna zvinoita kuti vanhu vagopinda munzara kuchitungwiza muri yeZimbabwe kuzengeza 5 kune nyaya iriko iri kusuwisa iri kukanganisa vagari variko vari kuchema vachiti izvo maitiro akadai tibatsireiwo tinofanira kuenda kupolisi here tinofanira kuenda kune vamwe vakuru enzvimbo here kana kumadoctors kana yasvika nyaya apa payasvika apa tiudze kuti tigoenda kupe chikonzero zviri kuitika hatizvide kuna amai vari mukati menzvimbo yechitungwiza muzengeza 5 amai ava vane vanonokwenda kuita ivo vana 4 pavana vana 1 mukuru wacho ari kunangane 19 to 20 years mwana uyu akupinda mubhawa pamba paamai apa hapana baba ivo amai zvakare vanopinda mubhawa but amai ava nemwana wavo kana vachinge vapinda mubhawa vanotamba varipo 2 vanombundikirana vanokisana muromo rurimi nerurimi kuita sekunonzi vanhu vanodanana mwanakomana uyu Zimbabwe zvandakutaura pano ndiri kukumbira kuti mugogadzirisa imimi chikonzero ndinoda kuti muzive zviri kuitika asi handidi vanotiza panhepfanyino nekuti mashoko anenge asangana nekuti vamwe vanyarikani vasazonzwa but ndichataura mozopedzesera anokwanisa kutora maoko ake achimapinza muhembe dzemukati vari mubhawa vanhu vakatarisa mwanakomana mwana nyakubereka anotora maoko ake yese opinza musketi yese muhembe yamai yese opinza pakavanzika mubhawa vanhu vakatarisa kana kutora rurimi nerurimi zvosangana fresh kiss yaamai nemwana apo ndaamai nemwana akabva ipapo lese yamboenda kuchimbuzi akadzoka achiona amai achitema namwana iwe ipapa tinokudesera newe apa ibva padhuze nemunhu wangu apa ari kunzi munhu wangu ndaamai vake vekubereka Zimbabwe
plus 263 Zimbabwe. Avaiwe 8 minutes to 12. Yeah? Saka ndiana unza nyaya. Vagari vemunzvimbo mukoma kepi vari kuti aiwa zviri kutirwadza. Toenda kupolisi here, toenda kuchii. Nokuti hatite zvekuudzira totoziva kuti ama chinzwai mukoma kepi. Mwana waamai ava mumwe wechidiki. Ndiye ari kutaura kuti kwandizvo zvechokwadi zviri kuitika kumba kuti zvotonyadzisa. Nokuti kana tiri kumba mama nemukoma wedu vanotorara semublanketi vasina kupfeka. Saka zviri kutangira kumba zviri. Zviritangira kumba apa vanhu vagara sekufamba kunoti vanodanana vanenge vachitozadzisa zvavari kubva kumba kusvika pavari izvezvi. Baba vari kupiko? Baba vakanguri vaenda kare havachisipo pamba baba. Vakaenda zvekurambana kana kufa? Aiwa zvekutosiyana cheko vari kurarama bhati pamusha ndo pavakabva. Ko iye mwana komana hana mukadzi? Aiwa hana mukadzi, iye pamwe ndiye mukadzi wacho. Skuta yakasiya achitizira kumapurisa. Skuta akazenda nevakomana vachibva vamutaiwa yechisara kunze bhozi muridzi wemukadzi anga akupacha kuti uyo munhu wamai naye handisikudamuona pano ngaasare kunze kwerevanze uko. Saka akabva asara polisi ndobva yaenda mukati. Ikatora skuta. Nemukomana. Okay, kwaisako vaviri vatatu pita wangu 48 pane vangochitsvaga kanhamba dzekuchimani dzemunhu uya akanobatsira vanga vatorerwa kastendi nasabhuku vakazorumwa nenyuchi. Ichokwadi muri yeZimbabwe 0781 150 770 0781 150 770 kana 0780 258 564 0780 258 564 0712 910 770 0712 910 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Baba Isabel, hanzi mada mucheka. Ndaona kuti kubatwa naanonzi Nyakabawu ari kushevedzera kuti amai vane mwana kutamba kwavari kuita vakazoita mistake yekuti vanoita mwana wacho chamushevedza vachiti chii. Vemunharaunda yechitungwiza vakaendere kumapurisa kunobvunza kuti nyaya yakadai inobatwa sei. Ndozvavavinga izvi. Baba Isabel ungaende kumapurisa anditika vanobvunza. Vagari vemuchitungwiza muri kutamba nenguva. Garai maenda. Endei kumapurisa munobvunza kuti nyaya idzi dzinofambiswa sei. Amai avo vanoroya avo ndavasungwe chete. Right, ndiani baba Juju paMount Hapden vakachibata chimuti kuti vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu mukoma kepi andizikana mandionerawo mundara wangu abroad kana muchitizwa kudai muflashing kudai muchibage timbosangana nasimba mudimo right muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musagaipa sande masara madam bosi rigiti tanga tavimbisa kuti mbane basa asi vavimbisa kuti musi wemanje vanouya vozosangana nevabereki kuitira kuti vakwaniseka kupindura nhunha kana kuti matambudziko akasangana aka nevabereki kubudikidza nekudzidza kwevana. Ichokwadi muri yeZimbabwe muchabatsirwa zvakanyanya. Tinotenda nhomba yemuonekedza